Muroora! Muroora! Maiyo! Uyange mairi matatu agarire uno. Alright. Honde. Wanaka. Honde. Yana wagarire uno. Wechingerengere. Madua wangu. Madu. Madu. Akomana we. Ndoite zvekudini ko? Zvinofadza kana mai handisati ndamboona Muroora wakadai. Chero zvidindi. Ndinofara mai. Wechingerengere. Ndikasaitira mai. Unondifungisa 1979. Na 80. Pahondo time. Mai. Kare kangu. Muroora. Mai. Kunofarwa ngepi? Mafunge iko mai. Ndafunga kare. Ndafunga kare. Mutaundi umu mai. Eya. Handingararishi. Nyomba ndaudza saka ndonopedzisira mberi. Munopedzisira mberi. Kare nguwa yehondo. Ndanga ndiri chimbwido. Ndaifara. Zvekuti chiso changa chisina basa. Muludhukwa. Kana nanasi mai Muludhukwa wenyu uchipo. Uyo. Ewe. Musadona. Ndaiti ndikanga ndasvika pakembi masoja asaipera. Mukadona munganduresa nemwana wenyu pano. Ndinototenda hakuna chemazuva anaya chirwere. Ndaiti ndikadai. Kacha. Muludhukwa. Ndaitozika mwozi. Shasha yasvika. Kusvika pakembi yemasoja ndakuzidhorosia. Kuzipanze rino nehunye mukati inotapira. Naswera sei. Naswera. Naswera. Dzasa nekiwe. Muroora, usakanganwe sochisi. Zvakanaka. Mangwana ndinode kumuka ndichiseredzera. Izvozvo. Iye umuchenjerere. Aitazima, mama. Muroora wenyu unongawo nini fambi kutaurewo. Ndikati wakudini? Munhu akazvinakira vatopfambe. Mai loki kunditi fambe. Muroora. Umuchenjerere unokuisira chefu ukafa. Maite yenyu mai madodza. Ndasingazvizivi. Unoziya Muroora chero izvozvi. Ndikangoona muuniform yemusoja. Ropa rangu rinoti tsati. Tsati. Kumanya muiri wose. Ende kutanga ndakabva ndafuridzira nekuwana vana vangu wakunondifuza unoona kondo wakanomitisawo pamhirapo matoroora nakudai. Ndikati Mati kudii mai? Mati kondo wakamitisepi? Wakamitisa pamhirapo. Ndiri kutaura wemuhondo. Kondo wakamitisepi? Kondo! Kondo uyaunzwa zvekutaurwa namai kuno hanzi wakamitisa pamhirapo kaiwe. Hanzi wakamitisa pamhirapo, wakamitisani? Mai, kondo wakamitisani? Hanzi na mai mutaura panapa ndenya. Hanzi na mai wakamitisa pamhirapo. Aiwa, usablema mai. Ndakakuudza usatengera mai doro. Ona zvawakuita. Mai ukangwatengera doro anorotomoka. Ndorega kufadza mai vako here imi. Moda zvipo. Haungafadzi nedoro. Mai kuti mai mati kondo wakamitisa. Ndatingwa yehondo. Kondo wakamitisa. Usatedzera mama mana ava. Inyaya doro. Wakamitisa pikondo. Kumitisa kwako. Nezvandakaita izvikondo. Nezvandairi izvi. Ndati wakamitisa pikondo. Wachindudza mai watengera chima madoro. Ndorega kuti wakutonga baba na vana. Wakutonga here bana.